Ndepi mbana. Ndikutsvaga kwa toilet panapa yakiri kuti. Toilet iri mudege mukuru wangu. Mbana enda uri rapi. Ndimi rafa mukuti mufana ndiani. Aiwa. Muda kuzvibatsira monditi mufana. Mototi mukoma because ndimoda kuzvibatsira. Ndirakidza kune toilet mbana. Very sorry. Muda unoite kutoilet. Akuimbwe masongo. Aiwa kambana. Zvinovhunzwa izvo. Wati mbana. Ndinoda unoite kutoilet. Aiwa kambana. Ndikuda unozvibatsira kana yako mana. Pana pane maprotocols munotaura zvamuda unoita tobatsirana. Pane zvimwe zvinongoda kana uko kumiti dziri uko. Chindibatsirawo mbana. Ndoda kupinda mutoilet. Chichikuitika. Aiwa ndakarohwa nemudumbu kana mbana. Iyi toilet raba. Yauri toilet ndeiti. Ndoyauri toilet iri mbana. Inenge imba iyi. Uri mimsara mezvingoti mfana. Mufuna kwenda zvimafomu raba mangoti munose mfana mfana. Ndikudziwa kuti toilet irapa. Uri kundirakidza imba kambana miwa kuti toilet Asi kwenyu kudhendo zvakaita dzimba izvi. Aiwa iwe usina kuti imba iri yakanaka kudai. Zvakaita dzimba kwenyu izvi. Aiwa usadaro mbana. Toilet iri. Inga mafanisi. Toilet mukuru wangu. Mbana naye kuna kudaro mbana. Ndiyo toilet mdara. Mukama SB. Boere. Taswera imurise. Ndaswera boere. Manga madye. Mama inasanda ngwandike. Mukobva kutinda mutona linda Oh. uko. Zvina tinobika pani polone. Pane mazai. Alright, akabhuilo yakafreyo. Saka ndakutongotera kai toilet kwacho. Mukuru wangu. Mukendo. Ndapinda toilet kana. Noti maona msikana. Aiwa chamari ndapresa saka ndimanye kutoilet. Jarume dzirapa. Iwe. Jarume dziripasera na. Hangu. Watunemlo uyakuno iwe usade kuti jairira mani iwe. Uri kuona aya? Ndovatinopa vanhu vamwe aya. Aiwa maya, aiwa. Mudombo. Mbana usadaro. Wangu.